Dokaitimbwe mabi yangu tauya nonhau dzomanhoko dzozuwa ruchipfumba mwedzi uno wakakunguru nyasi tiri kutanda tiri pedu papa Mutemwa Laprosy Centre apo tagonyepiwa kuti waboya mari inoita zviuru zvemapondo ekubhriteni 60 chaiwo. Toramba tichitenda St Francis Leprosy Guild yagoti ichawapa mari iyi pabodzi pounogowaisira chibhorani chinodhonza moto wozuwa, pabodzi pounokuwaitira kuti pombi dzinotekaidza mvura kubva kuchibhorani ichi kuenda kudzimba nokudiridzira zvese zvinge zvakaringana. Toramba tichiwakudza tichiwatenda nozvawatiitira izvi dii zvinokudziwa izvi. Tanyepiwa naMnangagwa kuti edzai chimonyo agopfa nozuro uyu aitiwa gamba ronyika. Heno kuti achaikiwa rini tichagokunyepai kuti tagozviziva. Aimbove mutongi Erika Ndewere Kwai ipapa tizoni ati apuwa mutongo wagoita kuti adzingiwe basa. Ipapa atoenda kumatarodzi mhosva kuti apuwe mutongo uyu wakazara. Heno mabi yangu kuti achaupuwa rini, asi ticharamba takandoringa tigokunyepai kuti apuwa. Wanotengesa wakazvimirira wega nimo muguta reHarare wadoka wari batai murefu batai mupfupi kudzingirisana nomapurisa kuita unge vanhu vari kugarira mapfene chaiwo. Idi mabi yangu heno kuti zvichagopera sei, asi nzara yakavabatai itsvinu. Heno kuti wachaikona chere uyewo mapurisa okanzurwa. Ticharamba takaringa tigokunyepai. Bhazi rinoita zvokupa vanhu zvitupa ragotiro riribe bau rokuti rigopa wapwere zvitupa wari kuda zvitupawa. Ragotiro izvezvi waribe mari yakakwana yokuti waite izvi pokare kuti wari kuda zvitupa zviri kudiwa pakunyoresa kuti wagonyorese bvunzo dzokupera kwegore. Heno mabi yangu kuti wari kumboita chamhwande kudari inomhaka yei. Ticharamba takaringa zvizere tigokunyepai. Hurumende yedu iri kuramba ichindoreketa muromo wokuti iri kuda kugosenza nevanhu varibe kubaiwa kamushonga kodzihwamupengo. Ipapa wanotenga chibahwewo GMB wagotiwo wakanyepiwa kuti vanofana chete kubata chibage chovanhu vanenge vakaita kubaiwa kamushongaka. Idi mabi yangu takambozviziva pawanotengesa foja wagotiwo waida bedzi wakabaiwa, ipapa wochibahwewa wodonje pokare wakuda pokare wakabaiwa. Heno mabi yangu anenge aribe kubaiwa Kwai unotengehwaba chibahwe chako nohurumende. Idi mabi yangu aiwa tinaenda kobaiwa kana tichizvida. Nyika yedu yeZimbabwe ingangoita dambudziko rokurambiwa kwomushonga nomiri yevamwe vanhu vakati wande nokuti kureketa kuno vamwe Kwai vari kumhanyira kutenga kamushonga koivermectin kuti waite zvokurapa chirwere chodzihwamupengochi. Heno mabi yangu kuti zviri kutekaira sei, asi vamwe vagoti kari kusenza fani zvinotodadisa, asi vamwe vagoti nyangwe kakasenza karipo kanofanira kusenzesiwa pavanhu. Heno mabi yangu anondoita zvaanoda munhu ndiye anozvizivira. Tiri kuramba tichiona mune zvemari kuti ipapa mari iri kutengesiwa nayo mari yokuAmerica kuno vanhu hurumende imari itsvinuba. Ipapa wari kutengesa panze wakazvimirira wegani watopa 130 chaiwo omadhora padhora ribodzi rokuAmerica. Iyo hurumende wachiri kumadhora 75. Heno mabi yangu kuti zvichagoperera papi. Ticharamba takandoringa tigokunyepai, asi zviri kuningisika zvisvinu izvi zviri kuratidza kuti chinotenderera chinondoramba chindobenhuka pokare pochanga chiripo. Iro bhangiro nyika ragotiro rakaboya mumakambani anosvika 20 noribodzi kuingidzira pamakambani 10 anga aripo kare aivhiringana nomutemo pabodzi nokuvhiringana nomitemo nokutengesana mari yokunze kwenyika iyi. Wagotiyo pamakambani ya 30 makambani 20 agobhadharisiwa choupenzi, asi makambani mamwe anga asara akanyoresewa tsamba kuti areke kugoramba achiita mutsepwedi yakadari. Heno mabi yangu tichagokunyepai tiribe kunyepiwa kuti ndiape akanyorewa tsambayo pabodzi nokuti akabhadharisiwa mari. Tatowabvunza asi waribe kutipindura. Tiringe hedu dzomutambo. Zimbabwe chikwata chayo chonhabvu nyasi chatadza kuja chikwata choMalawi. Zvaita mangange zvibodzi zviri. Heno mabi yangu kuti zvichagotekaira sei, asi tiri kuona murayiridziyu achagara pachigaro chizvinguva repfu. Ipapa mutambo 10 atamba andohwina mubodzi basi
zvakatooma mabi angu. Pokare tahwadziwa kuti chikwata chokiriketi chatadza kuteera mhanyo yakaitiwa nechikwata choBangladesh. Nyasi wandoita mhanyo inoita 243, apawo tafara hedu kuti Brendan Taylor aita zvisvinu akaita mhanyo yache inoita 70. Pabodzi pona takudzwa naShe Kaitano wokwedu Mhanduwe aitawo mhanyo yache inoita 73. Toramba tichitenda wamiramira tiringe dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa, mutungamiri weguta roJohannesburg Jeff Makubo atitsiya nyasi. Toramba chindoti mweya wache uzorore murugare. Kwai agwarashiwa nairo wodzihwamuoengo guya kuyari rakauya rimu. Tichitenderera kuenda Durban, Kwai kuno vanhu vanosvika 13 chaiwo wasungiwa nemapurisa papo nonyaya yokuratidzira kwanga vari kuita kuti wazuma watakaniwe wabuditsiwe mujere. Heno mabi angu kuti zvichagoperera kupi? Ticharamba takandolinga. KuMalawi wachakwera wanyadzisa fani apo waenda koita zvibodzizvo zvawagoreketa kuti wamutarika wagoita wari pachigaro zvokuisa hama dzawo kuti dziende komirira nyika. Nyasi wachakwera wabva waisa mubvana wawo chaiye kuti aende koita ndiye mumiri wenyika yoMalawi kuBelgium. Zvinotonyadzisa izvi kuti munhu wamufundisi anoita zvinhu zvakadari. Heno mabi angu kuti zvichagopera sei? Asi tiri kuona zvichipera musheba izvi. Botswana yaita pokare imwe mhanza yatishisa mabi angu. Waboya rimwe ngoda guruguru rinoita makarata anoita churu chibodzi no140 anoina. Idi zvawo wabi yedu wanondoita mhanza yokuboyana nayo mangoda makurukuru ya. Namibia yakunda chikwata choMadagascar kumutambo rugby nozvibodzwa 52-10. Idi mabi angu aiwa waita kuhwina chaiko awa. Iyo Madagascar iyi Kwai iri kugwarashiwa nonzara zvakaipa gore rino. Heno kuti wari kuita kudini? Nokuti kuno vanhu vanosvika 400 chaiwo waringana nonzara kureketa kuno. Heno kana wakagobatsirwa, asi toramba tichiimba kuti wachabatsirika kweri chaiko. Nyika yoRwanda yagoti iri kutumira masoja anoita churu chibodzi kuenda kuMozambique kunobatsira kuhwa nowapanduki. Wagoti wakanyorana chibvumirano chawagoita wega wari wairi kuti wabatsirane kurwisana nowapandukiwa. Idi mabi angu nyika dzedu dzedzasi kuAfrica dziri kundoramba dzinotendera pamunondo pamusasa. Heno kuti zviutekaira sei? Mukugumisira wanonhadzira kamushonga koPfizer wati wauda kutounza kamushonga kochitatu kuti kabatsiridze chimushonga chawo kuti chigosenza kurapa wodzihwamuoengo izvi zvino. Tiri ipapo mabi angu aiwa panyasi tazorora. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.